kungonzwa chete shoko raMwari richitaurwa wakangoteerera. Pane zvimwe zvinhu zvinoitika munyika yomweya. Vazhinji vedu hatigoni kuzviona nokuti naturally masikirwo atakaitwa. Tinotenda kana zvinhu zvaitika physically, but panotaurwa shoko raMwari pane zvimwe zvinhu zvinoitika munyika yemweya, zvinogadziriswa munyika yemweya zvatisingaone. Saka moment inoparidzwa inoverengwa shoko raMwari, I would encourage us kuti tive nemweya wekuita sei, wokuteerera, nokuti pane zvinhu zvinenge zvichitogadzirwa naMwari muupenyu hwako. Haleluya! Shoko raMwari haringobvi pana Mwari richisvika pakudzokera pasina zvinhu zvaitwa. Hakuna zvakadaro. Ukatoona pachitoparidzwa, pachitotaurwa, pachitodhiskaswa shoko raMwari, pane zvimwe zvinhu zvinotogadziriswa neshoko iroro. Saka Mwari anokumbira, Mwari ane tarisiro yokuti wose anonzwa shoko rake ariteerere, nokuti mukurigamuchira, you might not see results today, but I want to assure you, one day you are going to see and reap the rewards of the word of God. Hallelujah.